Murumwe mwe chete nevanhu vake vanatagwirei. Kune chimwe chirume chisaga chavakatsvaga, chisaga chavakazotsvaka, chisaga chidutu chakangoita dutu kudai mbuya Nehanda. Kana dai maidzoka maiuya mukachiona chakangoita dutu kudai chichingotora mari chichipfachura. Kana tikanzwa gumbo tikarumwa nenyoka tinorapwa nemishonga yechivanhu. Takurapwa nezvipatara iko zvino zviya zvamakasiya zvauya nevarungu. Asi mishonga yacho haichawanikwi. Iri kungoryiwa naicho chidumbu chavakauyisa ichocho chidhara chimurume chidhafu chinorya mari chiri chega. Kulian TV. Atibatike zvechopu. Takanga tichichema tiri muhondo, nguva yehondo. Taichema tichiimba nziyo dzechimurenga. Panziyo dzechimurenga dzataimba pano rumwe ruyo rwandinoti kana ndikarurangarira ndinoona kuti zvatangazve. Mbuya Nehanda hoye, mzimu woye vari kumakomo. Mbuya Nehanda hoye, mzimu woye vana vodenyika. Mbuya Nehanda hoye, mzimu woye toda kundowana. Taichema tiri mumasango tichichemera kuti vakurumidze kufast treka nyaya dzavo mukati mumhepo umu, zviite kuti tipone tinge tichiraramavo, zviite kuti nyika ikurumidze kuuya tidzokere kudzimba tindoroora tigarewo nevakadzi mudzimba nemhuri dzedu. Ndizvo machemere zveiwaya muri kuona aya iri kuita mundarageza aya. Munoda kuti ndigare musango kusvika rini? Imi muripo makatarisa, munoda kuti agare musango Geza kusvika rini? Muri kuda kuti Wellington agare kuSouth Africa ari mukati mousungwa kusvika rini? Mbuya Nehanda zvadzokazve. Ndimakasiya mataura kuti mapfupa angu achamuka. Mapfupa enyu akamuka zvezviro kwazvo, haana kurega kumuka mbuya Nehanda. Mapfupa akamuka. Akamuka tikatora nyika tikaisa mumaoko edu. Asi hatina chatakaita mbuya Nehanda we. Hakuna chamakaindira kuna kusamatenga kumusiki wedu. Mukandoreverera kuti vana vangu takavasiya vari mumaoko akashata evanhu vakandiuraya. Vanhu vaya vakakuurayai, vaya vakakuhengai pamuti, havo vauya vakagara nhaka kuvana venyu. Vana venyu vagarwa nhaka, vagarwa nemweya wachona iwoyo vanhu vakakuurayai. Zvavaingoitayo vanhu vaya ndo zvaakuitazve vana venyu. Saka tinoti dzokai mbuya Nehanda, zvamakatodzoka mukagara kuna Runesu Geza Bombshell wamakambogarazve achienda kunosunungura nyika ino wakanga ariko. Woyo wangosara ega, hakuchina unomutevera, hakuchina unomunzwa. Mwana wakagara pamusoro pedu mazuva ano uri kuita basa rokutiuraya. Tanzwa hatina kana rugare muno munyika yedu mbuya Nehanda. Hakuna anorugare, hakuna. Tiri kurya nhoko dzezvironda pagoridhe rese riya ramakasiya munyika ino richiita kuputika. Riri kutorwa nezvimwe zvivanhu zvisina mabvi zvavakazondodana zvinobva kumabvazuva uko, zvine zimaziso zvitukutuku noutsinye hwakakurisisa. Hapana chatiri kuwana, ufumi hwedu huri kungoenda semaendera hwakangoita muchisiya huri mumaoko aRodzi paya. Ndo zvazviri kungoita nanhasi uno. Hatina unotirwira. Mauto akanyarara kuti zi, havana kana basa nesu, asi taivakwa navo kuhondo. Mumwe wedu uri musango nokuda kwokuchemera kuti nyika ino inake, ipenge, iite zvakanaka, tigare muzvakanaka. Vakamudzingirira vanoda musoro wake, vakamudzingirira vanoda kuuraya, havadi kana kumuona. Mumwe wakasungwa uriko kuSouth Africa uko mbuya Nehanda. Mwana wenyu anonzi Masiyiwa Wellington uriko kuSouth Africa unogara achishungurudzwa. Vanomugachidzana vachimita bhora rematsoto. Tanzwa kuno mbuya Nehanda hoye, mzimu woye. Vana toda zororo munyika medu. Mbuya Nehanda hoye, mzimu woye. Vana tatambura. Zvadzokazve vasina mabvi vauya, asi vari vatema. Vauya vasina mabvi. Havana tsitsi, rwendo runo tinochiona. Mbuya vangu, taona nhamo. Takakuimbirai panguva yechimurenga.
tichiimbira kuti tibvise varungu muno. Hazvina zvazvakareva mbuya neanda. Vakauya kubva pakaenda Mugabe, waimbova nane Mugabe wamakanga makambogarawo, wakauya ikamboita zvinenge zviri nane nyika. Vakauya ukauya mumwe mwana muzukuru wenyu wainzi Tsvangirai, vakabata vakashonyorora sehuku yashayirwa banga, inoita zvokushonyorwa mutsipa wodamburwa. Variko vamwe vana vanorwisa kuti pamwe tingaryawo iro goridhe ramakadai kusiya richingoerera. Vanobatwa vachingourawa mbuya nehanda, vanobatwa vachidzingirirwa munyika dzino. Nyika yenyu yakangodaro nanhasi pamakaisiya iri paya tichidaidzira kuti zviite. Tikaenda kuhondo tikanobayiwa neminzwa, vamwe vedu vakarumwa nenyoka vakafa, vamwe vakaryiwa neshumba vakafa, vamwe vakaerera nenzizi vakafa, vamwevo vakaurawa nevanhu vakanga vari vatengesi panguva yehondo yatairwa naSmith, vakaroiwa vakapuwa mapoizeni vakafa. Vamwevo vakafa nehondo yacho chaiyo chaiyo, kubhombwa kana kufurwa nepfuti vakafa. Tikati aiwa tiri kufa tichiita, asi patinosunguka tichasiyira vana vedu nhaka. Nhaka iye yasara mumaoko munhu mumwe mbuya nehanda, murume mumwe chete unonzi Munangarwa, murume mumwe chete nevanhu vake vanatagwirei. Kune chimwe chirume chisaga chavakatsvaga, chisaga chavakazotsvaka, chisaga chidutu chakangoita dutu kudai mbuya nehanda. Kana dei maidzoka maiuya mukachiona, chakangoita dutu kudai chichingotora mari chichipfachura. Muno muchipatara taakurarama, miti yatairarama nayo yakare haichawanikwi sezvamaiziva kuti taiti tikarumwa nemoskito tinomwa mishonga yechivanhu, kana tikanzwa mudumbu tinorya mishonga yechivanhu, kana tikanzwa gumbo tikarumwa nenyoka tinorapwa nemishonga yechivanhu. Taakurapwa nezvipatara iko zvino zviya zvamakasiya zvauya nevarungu, asi mishonga yacho haichawanikwi. Iri kungoryiwa naicho chidumbu chavakauyisa ichocho, chidhara chimurume chidhafu-dhafu chinorya mari chiri chega. Mbuya nehanda woye, mudzimu woye, vana vode nyika, nyika ngaidzoke, yava kumawere. Mbuya nehanda woye, mudzimu woye, vana vatambura, vana vatambura, vana vari kudya nhoko dzezvironda. Nyika yenyu yonyadzisa pese patafamba. Izvezvi ndichitaura kudai, kune vana vari kuurawa kuSouth Africa uko, asiwo vakangonyarara nokuti ava maissues egovernment to government. Vaifanirawo kuinda kune unonzi Ramaphosa waakutonga iya South Africa yamakasiya iri parutivi pedu kumauku kumaodzanyemba uko. Vaifanira kuchiindako ikoko vondosvika votaura nomukuru weko kuti nhaiwe vana vangu unovaurayirei, iye waichiitawo action. Zvino kana vakangonyarara vaya vari kuita dapura hunanzva, vari kuuraya sevanouraya nyoka dzapinda mumba, vari kuuraya sevanouraya makonzo apedza ufu hwechibarwe mumasaga, vari kufa vana, hapana unonunura. Chimbouyai mbuya nehanda woye, sekuru chaminuka, uyai, uyai. Ndimi makanga muri mudzimu wenyika ino kubvira kare. Hamusi mudzimu wekwambuya nehanda chete, hamusi mudzimu wekwachaminuka chete, asi muri mudzimu weZimbabwe. Ndimi maichireverera mvura dzichinaya, manaire chaiwo chaiwo emvura. Mvura yainaya kana mandokumbira mvura, makanga muchitiudza mukainda mukati havo vakuchauya vasina mabvi, saka tinofanira kurwisana navo, tirwe navo, tivakunde. Tikarwa muchitiudza zvese zvese zvamakaita izvozvo tinozvikumbira kuti mumbodzokazve kutangwe futi chimwe chimurenga, nokuti varipo vatipedza, varipo havana tsitsi nesu. Murungu uya wamakasiya waiva nane, murungu uya waiva nane. Pano pagara aiwa, pano pagara chakaipa, pano pagara mushonga wamakonzo. Tanzwa nokutambura, hatina mishonga, hatina mvura, hatina chatinacho, hatina chatinacho, hatina chatinacho, hatina kana chatinacho. Tangova vanhu tiri varanda mukati menyika yedu, tiri zviseko mukati meAfrica ino, tiri zviseko mukati memakontinenzi ese worldwide. Tiri kungotsekwa. Kana vachitaura illegal immigrant vanenge vachireva maZimbabweans, nokuti hapana kwatisiri. Mbuya nehanda, varume vakatibata havana kana tsitsi nesu.
Dzokai, tine vamwe vana votogarawo musango, asi vari vana venyu, vari vana venyika ino, vari vana vevhu rino, vakugara musango vachitiza vamwe vavo vachiita kuti vanotya kuurawa navo. Tanzwa kune vakasara vogadzira anonzi maCIO vasina tsitsi, mhondi dzinotaka, vanouraya. Mbuya nehanda achimbodzokai, sekuru Chaminuka achimbodzokai, uyai mumboona zviri kuno, uyai muone zvoitwa vana venyu, uyai mumboona zvoitwa vana, uyai muone mumuke futi. Mamukira makaita kuna Runesu, uyai mumutse vamwe vaviri vatatu, tibatsirane. Zvaive nane kunyange mukauya nesimba kuti varungu vacho vadzoke, nekuti vaimbotipa chikafu, asi vachimborova havo, zvaive nane. Apa tinorohwa, tinourawa, chikafu hakuna. Mazuva ano kwakauya kosango, rodzemwoto dzakauya dzikawanda, ndozotibatsira, asi hatina chokufambisa chacho. Ngoro dzemwoto dziripo, asi nzira dzakafa. Vari kuita madiro nesu. Ndatenda.